tore mukana wese. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tifare nditenda baba na mai moyo makawachitichera zvakanaka. Hallelujah. Tese tingagara pasi muvapo wamai. Ndinokwazai mose muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda Mwari vatigonesa zvekare kuti tiuye mukati meimba yavo kuzovanamata nekuzonzwa inzwi ravo. Hallelujah. Vanoverenga shoko vachiuya ndoda kuti tingofanira nekugamuchira gogo makanda vari pakati pedu vakashanda tivafanire gogo vakagara kumashiroko gogo tinokufanirai. Hallelujah. Tinokugamuchirai mukati meimba yaMwari makaita henyu makabvuma kuzoona mhuri. Hallelujah. Zvekare tifanirewo brother Munashe Mukundi Mukwembi vauya kuchechi kekutanga vazviwira vega nhasi tivafanire muzita raJesu. Hallelujah. Tifanire zvekare namama vacho vanga vari palivhi vadzoka mukati meimba yaMwari. Amen. Tinotenda ndichakumbira vaverengi veshoko vandiverengerewo shoko raMwari kubva kubhuku ra2 Timothy chapter 2. 2 Timothy chapter 2 kunatangira kubva pavhesi 16 kusvika pa21. Avoid godless chatter, because those who indulge in it will become more and more ungodly. Their teaching will spread like gangrene. Among them are Hymenaeus and Philetus, who have departed from the truth. They say that the resurrection has already taken place. They destroy the faith of some. Nevertheless, God's solid foundation stands firm, sealed with his inscription. The Lord knows those who are his, and everyone who confesses the name of the Lord must turn away from wickedness. In a large house there are articles, not only of gold and silver, but also of wood and clay. Some are for special purposes, and some for common use. Those who cleanse themselves from the latter will be instruments for special purposes, made holy, useful to the master, and prepared to any good work. Ndenga kutaura kusina hanya na Mwari kuti vacharamba vachingonyanya kusanamata Mwari neshoko ravo richinyenga seronda pakati pavo kuna Hymenaeus naFileto. Ivo vakarashika pazvokwadi vachiti kumuka kwavakafa kwakatopfuura vachikanganisa kutenda kwevamwe. Kunyange zvakadaro nheyo dzakasimba dzaMwari dzinomira dziine chisimbiso ichi. Ishe unoziva vanhu vake Ishe unoziva vanhu vake. Mumwe nomumwe unoziva zita raShe ngaabve kusarurama. Zvino muimba huru yokuna mune midziyo yendarama neyesirivha bedzi, asi mimwe yematandawo neevhu, mimwe inokudzwa mimwe isingakudzwi. Thank you. Maita here. It's very vaverengi veshoko. Tifarire vaverengi veshoko vachinogara pasi. Muzita raJesu. Amen. Regai tinamate. Baba tinokutendai Jehovah nekuda kweshoko renyu ramakudza pakati pedu. Tinokutendai mweya mutsvene Jehovah nekudya kwamatigadzirira. Nekuti shoko renyu rinoti hatirarami bedzi nechingwa asi neshoko rimwe narimwe rinobva kumuromo menyu Mwari. Mangwanani ano Jehovah panguva ino tinonamata Jesu kuti taurai upenyu hwedu. Tauraiwo nemwoyo yedu Jehovah. Tinonamata kuti mweya mutsvene mangwanani ano tigonesei kunzwa shoko, tigonesei nekurigamuchira, mutigonese nekurirarama. Baba tinonamata mangwanani ano tichirayira hondo dzose dzinorwisa shoko nemweya yese inotarisa vanhu kuti vagamuchire shoko. Baba tiri kunamata mangwanani ano kuti vhurai mwoyo yedu ichiwapa kuti shoko renyu rigowana pekugara matiri, rigobereka zvibereko matiri Mwari. Mangwanani ano tinokutendai Jehovah nekuti muri Mwari,
muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Mangwana neyamuntu farira rekutenda mufundisi in abstention asavapo saka vakandipawo nguva ino yekuti timire pamberi penyu. Ndoda kuvafarira nekuva acknowledge vari kwavari muzita raJesu. Hallelujah. Zvekare ndigotenda vanotungamirira pano nechurch board vatenderawo kuti ndinge ndakamira pano mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Tingofarira zvekare student pastors anuti vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Ndinovimba kuti tese tagamuchirwa. Hallelujah. Mangwanani ano mangwanani akanaka. It's my honor kumirawo pamberi penyu muzita raJesu. Hallelujah. Ndinovimba kuti vamwe vanga vakamirira kuti vachaona mudhara achipinda but nhasi mudhara haapo. Hallelujah. Asi tinongotenda kuti zvakadaro Mwari vane shoko rekutaura kuupenyu hwedu. Amen. Pataverengesa shoko raMwari mubhuku ra2 Timothy chapter 2. It's a scripture yatinofarira yatinogara tichiverenga with particular emphasis kuverse number 20. Ndichaidzokorodza 2 Timothy 2 pavhesi ya20. Inoti, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. Yeah. Hallelujah. Zvanzi muimba huru mune midziyo yakawanda yakasiyana-siyana. Imwe ndeyegoridhe, imwe ndeyesirivheri, imwe ndeyevhu. Hallelujah. Imwe inokudzwa, imwe haikudzwi. Hallelujah. Ndinoti vamwana ndanotingotaura about purpose. Hallelujah. Purpose and vessels of honor. Hallelujah. Pakutaurwa neshoko raMwari kunzi muimba mune midziyo yakawanda yakafanana nemukati meupenyu hwatinorarama. Tiri mukati mekereke kudai, Mwari vachitiona takagadzirwa epurpose yekumunamata neyekumutevera. Hallelujah. But tinonzi midziyo iyi yakasiyana-siyana. Imwe inokudzwa, imwe haikudzwi. Hallelujah. Imwe midziyo ndeyegoridhe, imwe ndeyesirivheri, imwe ndeyevhu. Hallelujah. Imwe ndeyemiti. Yakadaro midziyo iyi hazvinonyanya kukosha kuti material yakagadzira midziyo iyi yakadini. Chakanyanya kukosha pamidziyo iyi ipurpose yainoseva mukati meimba. Tiri mukati mekereke, hazvina basa kuti une position yakaita sei mukati meimba yaMwari. Chakanyanya kukosha uri mukati meimba yaMwari is what is your purpose in the house of the Lord. Are you fulfilling your purpose in the house of the Lord? Are you fulfilling your purpose pauri kurarama? Amen. Tikatarisa zvakaita mumba mune midziyo yekutaura. Midziyo yakakosha yesirivheri neyegoridhe ndoyekuti kana vaenzi vachinge vauya ndoyatinoshandisa. Midziyo yakanaka ndoyatinodisplaya. Nemhaka iyi toda kuti vanhu vaone kuti mumba medu makarongeka, mumba medu tine zvinhu zvakakwana, mumba medu tinogara takagadzirira. Saka you want to show people the best of what you have. Pane midziyo yasanamai yatinoshandisa mazuva ese yaunoziva kuti chero iyi kanzi yapusika handigwadziri, but panenge midziyo yaunochengetedza yaunoziva kuti ine purpose yainoseva, yaunochengetedza kuziva kuti kana pachinge pazoita an important function ndichakuisa mudziyo wangu wakati ndoushandisa. Kana Mwari vachitiona takagara takadai, tese takasiyana, hatina kufanana. Tese we are called for different purposes. Midziyo iri mukati meimba yaMwari imwe neimwe nekukosha kwayo ine purpose yainoseva yakasiyana-siyana. Midziyo yegold inoseva, painoseva, but pane panoseva nemidziyo yeutu pasina kunoseva midziyo yegold. Hallelujah. Takadai soti mukati meimba yaMwari pane chimwe chinhu chaungagadzirwa naMwari kuti kuite chisingagoneki kuitwa nemumwe munhu. Wakatosikwa wakadai, Mwari vane a purpose for each and every one of us. Hakuna angori pano nje. Hallelujah. Tese tine zvatakadanirwa naMwari, asi tinongwa pano pacho hatizivi kuti takadanirwa chii naMwari. Ndaitaura nezuro naShannon achindibvunza about the gifts of the Holy Spirit. Ndichimutaurira about the gifts. Ndakataura about the gift of prophecy. Ndobva andibvunza akati,
kana kuine gift yakadai yeprofesi, ndakunobvunza tete, ndinobvunza kuti what is the purpose of my life? Kana uri kuti kune gift of prophecy yekuti he can know about my life, he can tell me about my future. Ndinoda kuti vabvunze kuti what is my purpose and my calling in life? Hallelujah. Ndakazvifunga ndisaura naye ndikati but patiri kuuya kuchechi, do we really know the purpose why we are here? Do we really know the specific purpose yawakadanirwa naMwari? Kana kuti just generalize our life kuti kungoitwa nemamwe ndo zvatinofanira kuita. Department iri kujoinwa nemwe munhu ndo department ratinofanira kupinda. Hallelujah. Mwari ngavatizanurire kuti patiri kuti some are gifts of silver, some are gifts of wood. The silver doesn't replace panoshanda wood. Mukatarisa wood, cutting board, hatigoni kutora mudziyo wegold toti kuti taakushandisa kugadzira cutting board. Cutting board inofanira kunge ine wood. Hallelujah. Hatigoni kutora basa remwe munhu toritora toisa pauri nekuti mumwe namumwe ane purpose yaakadanirwa naMwari. Saka umwe namumwe ane mandate yekuziva kuti what is my purpose. Kana aiziva oita effort yekuti am I fulfilling that purpose? Hallelujah. And some are unto honor, but some vessels are unto dishonor. Yes, some are unto honor, but some they are unto dishonor. Amen. Some are unto dishonor. Amen. Sana mind is out they can relate to what I'm saying. Punish this Johnny out this one they must not see. Amen. Then my lati party about to be a matter. But I got a main by our didn't get a Kuramo Undi always have question. Hallelujah. Undi always have question after Kuaneka. Amen. Church after kuona zviitwa zvinoitwa naMwari kana achikauya ari benzi. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire. Regedza kuva mumwe mudziyo iri unto dishonor. Know your purpose in Christ. Pauri kuuya kuchechi, ziva kuti ndiri kuuya kuzonamata. But mukunamata ino mune zvimwe zvandinofanira kunge ndichishandira Mwari. Nekuti pataverenga muvhesi ya21 iri kuti he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work. Hallelujah. Meet for the master's use. Kuziva purpose yako nekugona kuita mabasa akanaka. Be prepared to do good works. Pauli mukati meimba yaMwari panzvimbo yako yawakagara, you don't need a prophet kuti auye achikuudza kuti iwewe chauri kuita ichi hachina kunaka. Pane dzimwe tsika dzaunoziva dzaunoziva kuti this habit is not a good habit. Amen. Pane kumwe kufunga kwaunonyatsoziva kuti kufungwa iyi haina kunaka pamberi paMwari. Pamwe pacho tinozvitarisa kuti patinenge tiri muno muchechi, ukatarisa mumwe munhu nguva dzaanosvika kuchechi unonyatsoona kuti ari kuti chero ndatosvika uyezve hapana kubvunzwa kuti ndasvika nguvai. But do you really know the purpose that you are coming for? Hausi kuuya kuti uzoonekwa nevanhu kuti wakurumidza kusvika. Hausi kuuya kuti uzoonekwa nevanhu kuti wakagara panzvimbo pako. But each and every day that you come to the house of the Lord, take the house of the Lord to be His presence. Kuti ndapinda mukati meumbapo hwaMwari, what am I experiencing? What's in it for me? Chimwe chinotitadza kuita basa raMwari nemazvo inyaya yekuti we have deviated from the purpose that we are called for. Chimwe chinotitadza kucomplain a lot about doing the work of God inyaya yekuti vamwe pacho takarasika papurpose yaMwari. Unonzwa munhu achicomplaina kuti hazvekutsanya zvanyanya kuwanda, hazvekupa Mwari zvanyanya kuwanda, hamaactivities ekuchechi anyanya kuwanda, but vamwe pacho inyaya yekuti we have deviated from the purpose. If we really know our purpose yekuti nemhaka yedu tiri kuuya kumba kwaMwari, kana Mwari vakanyatsokuzarura kuti patiri kunzwa uri kunzi give, zviri kureva chii upenyu hwako, zviri kureva chii kuimba yaMwari, you will not complain. Amen. Some vessels are unto honor and some are unto dishonor. Imwe midziyo yakambochengeterwa kuti ingogara
but with all this time yandakapedza ndichinamata upenyu hwangu hapana zvakaitika kwauri, hapana chandakaona chakaitika naMwari mukati meupenyu hwangu. Pamwe pacho inyaya yekuti tiri kukanganwa purpose yatakadanirwa naMwari. Hallelujah. Shoko raMwari riri kuti he shall be a vessel unto honor, sanctified. What makes one a vessel unto honor? Chii chinoita kuti ndive mudziyo unokudzwa pamberi paMwari? Chii chinoita kuti ndive munhu akakosha pamberi paMwari? Chinoita kuti ndive munhu akakosha pamberi pecongregation yaMwari? Chinondigonesa kuti ndive munhu akakosha pamberi paMwari is not a condition yekuti be sanctified. Mamwe maversions anoti if a man cleanses himself, he shall be a vessel unto honor. Kureva kuti there is an effort that you must make to cleanse yourself so that you can be a vessel unto honor. Now, what is not about the material, but it's about the purpose. Hallelujah. So it's not about your position. Amen. But it's about your purpose. Amen. If a man cleanses himself, anogona kushandura kubva kumudziyo usina kuiswa kumudziyo unokudzwa. Iva munhu wokuti Mwari kana vachikutarisa vanoona chokwadi kuti uyu mwana wangu ari kundishandira, anondida, anonamata nekurevesa. Be a vessel unto honor, not to people. Nekuti shoko riri kutaura kuti meet for the master's use. Kureva kuti zvese zvatinoita is not for people. Sometimes we worry kuti zvandaita izvi vanhu vachafara nazvo here, but zvakanyanya kukosha kuti zvandaita izvi Mwari vari kufara nazvo here. Panguva yandasvika kuchechi Mwari vari kufara nayo here. Pakurovha pangaita kuchechi Mwari vari kufara nazvo here. Pakutadza kupa pangaita, what is God going to say? Ndofunga ndakambotaura ndikati sometimes we are more concerned about what people think about us more than what God says about us. But the vessel should be meet for the master's use. It's for the purpose of God. Hallelujah. And not for the purpose of people. Vanhu vakawanda dzinongwa tinopedzerwa nguva newakaipa. Tovaraidzwa nevanhu kuti tinofanira kufita pamadesigns evanhu. Tinofanira kumita mastandards evanhu. Tichiregedza kumita mastandards aMwari. Hallelujah. Tichiregedza kumita mastandards aMwari. Ukatarisa zvimwe nguva zvinokonzera kuti vanhu vanyanya kutaura muchechi nekunyanya kuita zvikwata muchechi inyaya yekuti we want to fit into the standard of people. Toda kusvika patinogamuchirwa nevanhu, but kugamuchirwa nevanhu hakuna kwachinoda kunotisvitsa. Amen. Tikagamuchirwa nevanhu tikasagamuchirwa naMwari, then we have defeated the purpose yekutakadanwa naMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Do you know your purpose? And are you fulfilling your purpose? Amen. Purpose kacho zvinomborelei? Ndakasarisa mudictionary ndikaona kuti pari kuti purpose is the reason for which something is done or the reason why something was created. It can also mean a sense of resolve or a sense of determination. Amen. The reason for which something was done or something was created. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. Hanzi be prepared to do good works. Be prepared to do good works. Amen. Kuita mabasa akanaka kugona kuva prepared kuti chese chataurwa chakanaka ndinochigamuchira ndigochita nemwoyo munofara. Munozoti kana tikaita mwoyo wekutsutsumwa, tikaita mwoyo wekukomplaina pakushanda, it means we are not prepared. Hallelujah. Une zvako zvaunofunga kuti ndozvandofanira kunge ndichiita, but shoko raMwari kuti be prepared. Pane vamwe vanotaura kuti neshoko raMwari means in season and out of season. When the conditions are right and when the conditions are not right, we must be prepared to do good works. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Mukatarisa patiri kuti purpose. Amen. Pane vanhu mukati meshoko raMwari vakaziva their purpose and they executed it. Tikaverenga Apostle Paul akanyora tsamba iyi kuna Timothy. Tikaverenga kuna Acts chapter 9. Shoko raMwari rinoti aifamba achipesecuta vanhu vanonamata. Aifamba achiuraya vanhu.
zvinofanira pana Paul. He was doing his work nekushata kwaro with all his might. He was fulfilling the purpose yakanga vamutuma. But pane chinhu chakaitwa naPaul chandinofarira. Pakazosangana naMwari, Mwari vachimuconvert, akashandurwa kubva kune munhu aiuraya vanhu to be an apostle. Tikaverenga shoko raMwari, zvinonzi Paul paakasangana nechiedza, akawira pasi, akaita bofu. Zvinonzi Mwari vakatuma Ananias, vakati enda unotaura naye, umunamatire, meso ake avhurike. Ananias zvinonzi akaramba akati, munhu wamuri kundituma kwaari, munoziva here kuti munhu anouraya vanhu aizivikanwa nekugona kufulfilla the purpose yezvaakanga akadanirwa, kunyange zvakanga zvakashata. But ukazotarisa upenyu hwaPaul, pakanga azotendeuka ashandurwa naMwari, he served God. He fulfilled the purpose yaakadanirwa naMwari. The very same people vaaiuraya achitambudza, pakanga azoshandurwa naMwari, he converted that same purpose yaaive nayo kuisa papurpose yaMwari, kuti kana Mwari vakati vanhu vanofana kutendeuka, vanhu vanofanira kuponeswa nekunzwa shoko raMwari, I must fulfill that purpose. Hallelujah. He fulfilled his purpose. He was changed from a vessel of dishonor unto a vessel of honor. Hallelujah. Vamwe vaikushona vakati haana dzidziso dzaakadzidziswa, asi Mwari vakasangana naye vakamushandura. Hallelujah. And God made him a vessel unto honor. He did a deliberate effort yekustada nekuverenga shoko raMwari kuti azogona kushumira. Mukatarisa among the apostles, Paul is one apostle akararama upenyu hwairwadza. Akararama upenyu hwekuti his life was always at risk. Akararama upenyu hwekuti akanga asina maconditions akanaka. Aisagara panzvimbo, aiziva kuti ndikabva panapa ndikasvika apa, ndikatsvagwa ndofanira kubva ndenda pane imwe nzvimbo. He lived such a life. Amen. He lived such a life yairwadza, but he was serving the purpose of God. He was aiming to be a vessel of honor. Hallelujah. That pane imwe midziyo yekuti iri mumba haifaniri kuonekwa. But Paul akazviita a vessel unto honor. He made a deliberate effort yekuti I want to serve God because he has called me. Hallelujah. Be sanctified. Amen. Zvichenese pamberi paMwari kuti ugone kuseva basa ravo, ugone kuseva purpose yavo. Chimwe chinoti tisaza kuseva the purpose of God is we are not even fit kusvika pamberi paMwari nekuda kweupenyu hwatinorarama. Hallelujah. But shoko raMwari rikuti be sanctified. It means you should cleanse himself. It means you should go before the Lord and ask for his grace kuti Mwari ndigone sei kuva mudziyo wakakodzera. Mwari ndichenesei pane chise zvandinotadza. Ndaiparidza last week Sunday school English service. Ndichitaura kuti when it comes to sin and confession before God, when you go before the Lord, go and break yourself before the Lord. Usazviite chinhu pamberi paMwari so that God can sanctify you and use you for his purpose. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Vessels unto honor. Tikatarira pane vanhu vakawanda vane upenyu hwavo vakapa kuna Mwari kuti I am going to serve the Lord. Amen. But kuti be a vessel unto honor, zvinoreva izvo kuti unofanira kunge uri munhu ane obedient. Zvinoreva izvo kuti unofanira kunge uri munhu ane kutenda. Amen. Mukatarisa Paul paakadaidzwa naMwari, haana kuramba. He was obedient to the word of God. And he had faith kuti kana iye wanitora rakadai nekutadza kwangu kwese, uchandigonesa kuti ndikonzere kumira zvepamberi pake ndichita basa raMwari. He did not condemn himself. And he did not also care about the people vaimuona nevaimuziva. But how many times have we cared about the people who know us? Kuti saka vachanditi chizvo vachaona ndashanduka. Saka vachanditi chizvo vachaona ndamunamata. Hallelujah. Chinhu chinonzi purpose mukati meupenyu chakakosha. Vanhu vakawanda vanoratidza kusvika kwavanofanira kusvika nekuti vanorasika purpose mukati meupenyu. Ukatarisa mwana wechikoro chaiye kana achienda kuchikoro, akasvika kuchikoro akapinda mushamwari dzakaipa, akatanga kuita zvekutamba ari kuchikoro, akatanga kuita zvemusikadzi ari kuchikoro anofoira. Nemhaka yenyu anenge abva papurpose yaenda kuchikoro kunodzidza. Amen. Vana vakawanda vakapindwa
upenyu ozotadza kusvika padestiny yake yanga achifana kusvika nemhaka yekuti wangobva papurpose yawakazoite. Haleluya. Chinhu chinonzi purpose chakakosha mukati mezvose zvatinoita. Ukatarisa nguva yechaimo, even in our relationships, in our marriages, chimwe chinhu chinoita kuti vamwe vanhu vaite give up and to quit inyaya yekuti they have deviated from the purpose. Hallelujah. If you deviate from the purpose yekuti pandakamboya panapa ndakauya kuzoitei, ndakauya kuzoita kuzorumba mhuri, ndakauya kuzotanga a life with a new person, ndakauya kuti nekuti Mwari vakati ndiuya mukati memhuri inoyi. If you deviate from that purpose, you quit and you leave. Hallelujah. Pane vamwe vekuti vakangodistractwa nechinhu chidiki diki, they deviate from purpose. Kungodistractwa nechinhu chidiki diki in your marriage, you deviate from purpose. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire tigone kuziva kuti chinonzi purpose is an everyday thing. Hallelujah. Purpose yakakosha mukati meupenyu. Ukamuka mangwanani ega ega uchizvibvunza kuti what is my purpose, woregera kudomuka uchirarama kuti chinhu zvazvaita mazuva ranhasi. Haleluya. Mwari ngavatiitire zvakanaka kuti kunyange nepauri kushanda chaipo, regeza kuti chero ndaita whatever, chero zvandaita. Haleluya. Know your purpose. Kuti pandiri kumuka ndichienda kubasa, what is my purpose? What do I desire to achieve? Ndiri kuda kusvika kusvika papi? Haleluya. Ukasvika kubasa kuina bosi anenge achipopota achinetsa, ukatenda kuti ndatukwa, unobva pabasa ukasiya basa ukaedza kuita zvaunofanira kuita. Haleluya. Mwari ngavatiwanire nyasha kuti semaKristu ngatizivei the purpose yatinoda kuzonamata. Ndaitaura nemumwe munhu achiti ndinoda kujoina madepartments echechi, ndikutsvaga kuti ndojoina department 3. Ndikati take your time ugoona before you can decide that I want to do this. Hallelujah. Pauri take your time. Mwari vanenge vachikuzarura kuti this is where you are supposed to go and this is what you are supposed to do. Asi tinongwa tinovarairwa totevera zvikuitwa nevamwe tikungoti ndo pane purpose yangu, ndipo pasipo pane purpose yako. Hallelujah. Tati a purpose can be a sense of determination. Tona time yako usitadoona kuti madepartments anoshanda sei, chii chinoitika kwaari, what are the requirements before you can join. Hallelujah. Before you engage in an activity, before you can stand up and say I want to do this, take your time and start with what is the purpose. Yeah. Hallelujah. Chii chatinozoachiva pakupera kwazvo, pakuguma kwazvo. Amen. Mwari vanodei neupenyu hwangu. Hallelujah. Mukatarisa sana amai, tine mabasa akawanda atinoita mukati meimba. Amen. Kunyange vana vane basa ravanoziva kuti iri basa rangu harina mumwe munhu anoriita. But vakaneta kana kuti vakarwadziwa vakafunga kuti ndakuzvisiya, then he will not achieve the purpose. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Hanzi mamwe vessels they are unto honor and some they are unto dishonor. Arimo mukati meimba, but it can be a vessel of dishonor. Hallelujah. Ndirimo mukati meimba yaMwari ndichizivikanwa nevanhu kuti ndinonamata, but you can be a vessel of dishonor. Hallelujah. Pandachigadzira this scripture, I was listening kune mumwe munhu aitaura kuti zvinozovei kuti nepakupedzisira wozooneka kuti paeffort yese yavakaita you were not doing it according to the purpose. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. We are God's servants. Amen. Tikatora Mwari tikavaisa panzvimbo yavo yekuti ndiMwari, toregedza kuzvienzanisa naMwari kana kuzviisa panzvimbo yaMwari, pekufunga kuti ini nekufunga kwangu ndinogona kuti Mwari vagodai nekuti ndo zvandakumbira. Mwari ngavatibatsire kuti kunyange patiri kunamata chaiko, pane zvauri kukumbira zvacho, remember Mwari ndiMwari, iwe uri munhu. Amen. Paukuenda pamberi paMwari uchinokumbira, kana Mwari vakati no, he means no. Hallelujah. Because he knows what is good for you and what is not good for you. Amen. Patiri kuenda pamberi paMwari ngatiregedzei kuzvienzanisa naMwari. Hallelujah. We are not associates aMwari. Kunofunga kuti kana ndasvika mukati meimba yaMwari I can do whatever I want. Amen. Ndinogara tichifunda pese patinopinda munomu kuti sometimes if we only knew
tokaona kuti uyu munhu akatosenda message pawhatsapp but yanga iripo yeservice anga ari muchechi. Unoona kuti munhu aposta status na10 past 10 anga ari muchechi. Wozozvibvunza kuti saka munhu uyu ari kuziva here kuti munzvimbo yandiri iri kurevei. Munoziva kuti Moses paakasvika pamberi paMwari pane paakanzi bvisa shangu dzako nekuti nzvimbo yauri itsvene. Amen. Just the place where he was, vakanga muri musango. Amen. But akanzi nzvimbo yauri itsvene. But isusu kana tiri munzvimbo inoyi imba yaMwari, do we know the purpose of this house? Patiri kuuya muno, do we know the purpose of why we are here every Sunday? Chii chinotora muchimuzi dzoka kuchechi every Sunday. Dzoka kuchechi every Sunday. Amen. Tikagona kuziva Mwari nenzvimbo yavo, we can do better and we can serve our purposes better tiri mukati meimba yaMwari. Hallelujah. Pamwe pacho hatikoshesi Mwari sezvatinofanira kuvaita kana tiri mukati meimba yavo. Amen. Chinozokuita kuti uzvibvunza kuti handasi handisi kuenda. Imhaka yekuti hauna kukoshesa kuti nzvimbo inoyi inorevei. Inoyi imba yaMwari yakasiyana neimba yavanhu. Amen. Pandiri kutoya munomu, even before anything has been said and done, kutongopinda munomu kune zvakunoreva pamberi paMwari. Kune zvakunofanira kuita mukati meupenyu hwemumwe munhu. I have heard other people vachingoti ndikamboenda hangu kuchechi kusvika hangu imomo pasina zvataurwa kana nezvaitwa. Anozwa kuti Mwari pane zvavatoita mukati meupenyu hwavo. Amen. Do we know how important this place and this time is? Amen. Imombobonetswa naMwari kuti wauya kuservice, wakagara urino muchechi parikurumbidza vamwe uripo, umwe munhu angati akuwepo hapo. Amen. It's because there is a purpose why God has called you to come. Yeah. Amen. When we come before the Lord, patinoimba nekurumbidza. Kana ukaziva purpose, vanhu vakawanda they are distracted nezvimwe zvinhu zvisingafaniri kuva distracted. Hallelujah. Paukurumbidza Mwari unosara uchiimba nemazwi, but mwoyo wako nepfungwa dzako zvisiri ipapo. Why? Because you are deviating from the purpose. Kuti kana ndauya ndasvika mupresence yaMwari, ndasvika mune nzvimbo yakasiyana nedzimwe nzvimbo. Hallelujah. Know your purpose as a Christian. Amen. Ziva chaukadarirwa naMwari muzita raJesu. Hallelujah. Tarisai upenyu hwakararama naDavid. David paakadanwa naMwari akanga ari kumakwai. But zvinonzi ari kumakwai ikoko when he was a young boy. Aitarisa makwai nemwoyo wake wese. Purpose yake ikuva a shepherd. Aiita nemwoyo wake wese. Zvinonzi aiti bere rikauya aiwa naro. Shumba ikauya ichida kudya bere rake aiwa nayo. Why? Aiziva purpose kuti ndinofanira kuchengetedza makwai kuti pandinodzokera nawo kumba anenge akakwana ese akanaka. Amen. Mwari vakaona shumbu dzakanga dziri pana David. Aiziva purpose yake. Aiva evhesi wakationa. Aitoziva kuti hakuna mumwe anogona kufudza makwai semafudziro anoita. Baba vake vaimutemba kuti kana achinge aenda kumakwai anodzoka nawo akakwana. Dai Mwari vakatiita seizvozvo kuti patinokuya mukati meimba yaMwari, Mwari ngavakutembe kuti kana ningi aripo, kana ningi akati akunamata nemwoyo wokurevesa, anoziva zvaanoita. Hallelujah. Pane vamwe vanokuti if you give a task, they will do it because they are supposed to do it, but they don't do it to fulfill a purpose. Hallelujah. David paakazodanwa naMwari ari kumakwai, Mwari vakaona the heart that was in David, the love that he had his sheep, kuti hakuna gwai rimwe chete rinofanira kukwara, hakuna gwai rimwe chete rinofanira kurara nenzara, hakuna gwai rimwe chete rinofanira kufa under my care. Dai Mwari vaiti pamwoyo iwoyo kuti patiri kuita basa raMwari, zviudze kuti hapana basa raMwari rinofanira kufira mumaoko angu. When I'm given a task to do, hakuna basa raMwari rinofanira kufira mumaoko angu. Amen. Shoko raMwari rikuti mumba mukati meimba mune midziyo yakasiyana-siyana. Takatodai tiri muno muchechi, it's not everyone who is here ane purpose yekuya kuzonamata. Some they came to sow a seed of discord among Christians, and we must be careful as Christians. Be careful of your associates. Amen. Be careful of who you are speaking to and what they are saying to you. I know it's right, but I still can't.
associating with now, they can shape your future. Hallelujah. They can determine where you are going. Hallelujah. Wakati unaisoma kuna kutoa purpose na Mungu wanaofuata is a close friend of yours. Hallelujah. Why? Because you don't know their hearts. Amen. And this is what is Zakai. But if you when we are associating, zira purpose yako. Kana wakajuza kuti this is my purpose. Umwe munhu ngaaregedze kukubvisa pamberi paMwari. Regedza kubviswa mudepartment nekuda kwemumwe munhu. Hallelujah. Regedzeswa kutadza kuenda kukempi nekuda kwemumwe munhu. I heard someone achiti no inini ndajoin church wenyu nemhaka yekuti ndakaona munhu wamunotandinamata naye kuchechi achiita zvinhu zvisina kunaka. Ndobva ndazvifunga ndikati saka kana munhu achiita zvisina kunaka uye ari kunzoko oregedza kuya kuchechi saka chechi chasara isina vanhu. Hallelujah. Saka chechi chasara isina vanhu nekuti pane vari kuita zvakaipa. Hallelujah. Vanhu varimo vachiita zvakaipa, but if you know your purpose, amen, you come and present yourself before the Lord. Hallelujah. Shamari zinogona kutitarisa kunamata. Amen. The desires of this world zinogona kutitarisa kunamata. Hallelujah. But if we know our purpose, kunenge zvichita sezvinorwadza kana zvichiita sezvinorema, Mwari vanotipa nyasha dzekuti tigone kusvika kwatinofanira kusvika. Hallelujah. Iva mudziyo unokudzwa. Hallelujah. Iva mudziyo unokudzwa mukati meimba yaMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vanofadzwa here nekubata kwaunoita. Mwari vanofadzwa here nekurarama kwaunoita. Not only uri church, but kurarama kwaunoita uri kunzoro. Mwari vanofadzwa here nemararamiro ako. Can God testify? Chinonzi neshoko raMwari pavaidescribe Job. Zvaive zvanzi pane munhu aigara paluzi munzvimbo yeluzi. Aiva akarurama achitya Mwari. Akadescribwa naMwari kuti aiva akarurama achizvenga zvakaipa achitya Mwari. Can God describe us in that same manner? Sekudescribe kwavaita Job. Hallelujah. Hazvina basa kuti vanhu vanokuona sei. Chakanyanya kukosha is what is God saying about you? Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire kuva mudziyo inokudzwa. Mwari ngavatibatsire kuva mudziyo yakanaka pamberi pavo. Regedza kuva mudziyo unovigwa kana kwauya vaenzi. Amen. Be a person whom God can present. Hallelujah. Anogona kupupurirwa naMwari kwete kupupurirwa nevanhu. Muzita raJesu. Zvinatse pamberi paMwari. Pane chinhu chakanaka chandinoona pamberi paMwari ndechekuti dzimwe nguva kunenge tikanzi tatadza sei, Mwari vanoramba kuti tirambe tichimodzokera kwavari. Amen. Takatadza kudaro vanoramba vachimotidzosa kwavari. Amen. Why? Because He has a purpose for our life. Muzita raJesu. Amen. Let your ambition be to please God and not to please people. Amen. And not to please people. Hallelujah. Munoziva kuti character yako chaiyo yeupenyu hwako inokuita kuti ugone kuva mudziyo unokudzwa kana kuva mudziyo unotukwa. Hallelujah. Kutaura kwako chaiko kunoita kuti ugone kuva mudziyo unogamuchirika kana kuva mudziyo usingagamuchiriki. Amen. Kurarama kwako kusingaonekwi nevanhu kunoita kuti uve mudziyo unogamuchirwa kana kuva mudziyo unotukwa. Hallelujah. Mwari vakanaka. Amen. Shoko raMwari rinokuti cleanse yourself. Amen. Cleansing yourself is something that you can do. Pese kuvamurealize kuti ndatadza pamberi paMwari. Amen. Every time kwete kuita chivindi chekuti inini I can go, I can do whatever I want. Amen. Regera kuita chivindi pamberi paMwari. When it comes to the house of God, regedza kuita chivindi pamberi paMwari. Hallelujah. Shoko raMwari rinokuti zvinatsei pamberi paMwari. Patinopinda pamberi paMwari ngatizvinatse tigone kuzadzisa chinangwa chaMwari mukati meupenyu hwedu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Gore rega rega parinotanga tinonyora matargets edu nemaresolutions edu atinenge tinawo. Those are the purposes
dzatinogeda kufulfila pagore. Amen. But kakawanda patinotadza kuzadzisa mapurposes nekuda kwezvinoitika throughout the day. Hallelujah. Kuti ufulfile purpose, it's not something chakareruka. Amen. Nekuti wakaipa anenge aripo zvekare to distract you. Wakaipa aripo kuti abvise meso wako from the prize. Hallelujah. But zvinoitika Mwari anotipa nyasha dzekukunda. Amen. Kuti tigone kuzadzisa our purpose in Christ. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Regeza kuzvitarisira pasi kana uri mukati meimba yaMwari. Munhu anogona kufunga kuti anofuna vamwe vatungamiri ndivo vane magreater purposes pamberi paMwari. But shoko raMwari rinokuti every mudziyo wega wega uri mukati meimba une purpose yawo. Zvisinei nekuti wakagadzirwa negoridhe here kana nesirivha here. Amen. Mudziyo wega wega une chawakakoshera pamberi paMwari. Midziyo yevhu ine zvayakakoshera pamberi paMwari zvisingagoni kuitwa nemidziyo yesirivha. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Kunyange patiri kurarama pamberi paMwari, regedza kumbozvidzorera kumashure. Amen. Uchingoti ndinongorarama chero zvazvaiti. Live for a purpose. Amen. Every day, live for a purpose. Pauri kuenda kubasa, have a purpose. Amen. Pauri mumba chaimo tichengeta vana vako, have a purpose. Hallelujah. Pane vamwe vanokuti we have been entrusted with the children. Takapiwa vana naMwari kuti tivakudze munzira yakanaka, tivakudze munzira yekunamata. But pamwe pacho tinogona kuvarairwa tikatanga kudzidzisa vana vedu rumeko chairwo kuburikidza nezvatinotaura kwavari. Amen. Unoona kamwana kadiki karizera neSunday school kachitaura kuti maine ndativafarira. Kamwana kadiki uchati mwana uyu akazvidzira kuti pamwe pacho as parents what we say when we are at home, we can sow a seed yakaipa pavana vedu and defeat their purpose. Amen. Vana vedu pavari kukura tichivanovedzera panzira yakanaka. Be careful not to sow a bad seed in them. Amen. Dzidzisa vana kuda vanhu. Hallelujah. Teach your children to love. Amen. Pane vanhu vakawanda vabereki kuti tinodzidzisa vana kurwa, tinodzidzisa vana kudenga kuburikidza nemashoko atinodyara mavari. Amen. Teach your children to love. Teach children to give. Teach your children to pray. Hallelujah. Fulfill the purpose of God. When God entrusted you with this child in your care, mudzidzise akure aite munhu akanaka. Hallelujah. Teach your children good. Hallelujah. Teach them to be prepared to do good. Dzidzisa mwana wako kuti kana akatumwa nemumwe munhu asiri wewe anokwanisa kuita zvaatumwa. Hallelujah. Dzidzisa mwana kuti kana akatsiurwa nemumwe munhu anokwanisa kuteera zvaatsiurwa. Hallelujah. May God help us to fulfill purposes patiri kurarama mukati meupenyu. Amen. Regera kumoti haiwa hazvina basa chero achiteerera inini. Teach children as they are growing. Hallelujah. Kuti you have a purpose in life. Amen. Haukonanani sezvaunoda. Amen. Kana ukatsiurwa teerera. Hallelujah. Teach your children to do good. Amen. Ngatidzidzisei vana vedu kunamata vari vadiki. I have realized kuti vana kubva ari mudiki as young as 2 years ukatomudzidzisa kunamata unenge asichakuziva manzwi ekutaura, but anotoziva kuti itsika yedu yekunamata. Anotoziva kuti itsika yedu yekuti tisati tarara tinofanira kunamata. Mwana ari mudiki arizera nemateenagers ngaazive kuti itsika yedu kana zvinhu zvakatiomera. I go before the Lord and I pray. Amen. Teach them to have a purpose. Hallelujah. Chimwe chinotitadza kuti utye kuti mwana wangu ndikamuendesa kwanhingi anondonyadzisa. Inyaya yekuti you have not taught them kuti they have a purpose in life. Haukonanani kuti chero zvadaita. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. To have a purpose in life, you must be obedient and you must have faith. Hallelujah. Unofanira kugona kuteerera kuti muridzire purpose paari kukupa ma-instructions. Unomateerera kugona kumaita sezvazvataurwa. Hallelujah. You must be obedient. Amen. Mukatarisa mazuva ano izvozvizvi, I have seen a lot of preachers pama-social media. Ukatarisa sometimes the kind of word that they are teaching people,
and that they are preaching. Unazwa kuti chechi pane kumwe kumwe kwayakuenda. Hallelujah. Unazwa kuti shoko raMwari rakurerutswa pane zvazvinofanira kunge riri. Amen. Ukatarisa zvinhu zvakunzi it is acceptable mukati meimba yaMwari. Unazwa kuti pane pamwe chechi kwayakurasika. Hallelujah. Ukatarisa mapfekerwo anoitwa nevaMwari. Unazwa kuti pane chechi kwayakurasika. Amen. But that's munhu wega wega uchirarama, you have a purpose. Hallelujah. You don't just do what you want. Haungopfeki zvokuda kuti chero zvandapfeka ndoenda kuchechi ndakadaro. Amen. Chero zvandaita hakuna unotibvunza. Yes, hakuna unokubvunza, but you have a purpose. Hallelujah. You have a purpose. Amen. Pauri kurarama regera kuva munzwa mukati meupenyu hwemumwe munhu. Amen. Regera kuva munhu anonetesa mumwe munhu paari kunamata. Hallelujah. Kana iwe wakaneta regera kuti the next person ari pasaidi newe ngaanete ngatitei zvakafanana. Hallelujah. Ngatityei Mwari tigone kuteerera. Amen. Uye ngatireve nekutenda kuti patiri kutouya tichinamata kudai hazviperi zvakadai. Hallelujah. Pane zvinhu zvatakagadzirirwa naMwari. Amen. Pane upenyu hwatinofanira kurarama pamberi paMwari hwatinofanira kuzadzisa. Hallelujah. Live for a purpose. Amen. Ukatarisa munhu anenge asina purpose, anything chataurwa they will just go with it because ndozvataurwa nevanhu, ndozvirikuitwa nevazhinji. But if you have a purpose, you become determined and you work towards fulfilling that purpose. Hallelujah. Be a vessel unto honor. In your family, be a vessel unto honor. Vanhu ngavaregedze kukuzeza vachikuona kuti maiwe auya. Hallelujah. Vanhu ngavaregedze kukutya kuti zvaasvika. Amen. Be a vessel unto honor in your own house, to your own children. Be a vessel unto honor. To your own spouse, be a vessel unto honor. Hallelujah. Regedza kuva mudziyo unotukwa pamberi paMwari. Regedza kuva mudziyo unotukwa pamberi pevanhu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Mwari vanotigonesa uye vanotidzidzisa. Hallelujah. I know kuti handina maamen akawanda, but ndangozvifunga kuti it's something that we need to remind ourselves. Amen. Kuti patinouya pamberi paMwari. Amen. Regedza kutsvaga kuombererwa maoko nevanhu. Amen. Regedza kutsvaga kufadza vanhu. Tsvaga kuti Mwari nomufadza sei. Hallelujah. Panenge pachiibva kana pari kushumirwa, ziva purpose yawakagarira ipapo. Hallelujah. Paunenge uchinamata, regedza kudistracta pakunamata muzita raJesu. Uye regedza kuvarayirwa kuti zvinhu zvichaita zvega. Hallelujah. There must be a deliberate effort kuti pandatoya mukati meimba yaMwari, I must fulfill a purpose muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vachitotiona vane vanhu vanotoziva kuti uyu ndinogona kumutuma, anogona kuita zvandamutuma. Hallelujah. Pane vanhu vanotoziva kuti uyu anobvuma kuita zvandamutuma. Hallelujah. Mukatarisa when Mary paakamingwa neangel achizoudzwa kuti uchabereka mwana, haana kubvunza mibvunzo yakawanda, haana kutaura zvikonzero zvakawanda, akangotaura kuti ngazvive kwandiri sezvamareva. Hallelujah. She did not dispute. Aigona kunge akataura zvakawanda. Amen. Aigona kunge akataura zvikonzero zvakawanda kuti ndichiri mudiki handisati ndawanikwa. Aigona kutaura zvinhu zvakawanda, but akanga ari munhu aiziva kuti in life there is a purpose. Akangoti kumutuma ngazvive kwandiri sezvamareva. Kuti Mwari vachazviita sei, akangoti Mwari ngazviitwe kwandiri sezvamareva. Hallelujah. Kana uri munhu wekuti Mwari akakusvikira, you can be able to say, God, let it be according to what you have said. Hallelujah. Miromo yedu inogona kutaura zvakawandisa. Regedza kutendera muromo wako kuti pese pawangofunga chino ndofanira kuchitaura. Nekuti it's not everything that you are going to say which is good. But takazvidzisa kuti kana ndikatsamwa I can say whatever I want as long as ndakuisa shungu dziri mandiri. Hallelujah. Takazvidzisa kuti I can react however I want kana ndatsamwa. Amen. But is it what is right before God? Amen. Does it fulfill a purpose? Hallelujah. Vanhu vakawanda vakazvirovera nekuda kwemashoko avakataura vakatsamwa, nekuda kwemashoko avakataura when they were emotional,
And you can't go back and reverse those words. And the people want to go over hallelujah. So when you are speaking, know that you have a purpose. Amen. Know that you have got a purpose. And the mashoko you are hallelujah. Whatever way we react to situations, Zakuti you have a purpose. Hallelujah. Muzita so be a vessel unto honor. Ivamudziyo unokudzwa muzita raJesu. Amen. Tikatarisa shoko raMwari imomo muna 2 Timothy rinotaura nezvemurume anozikora pamazuva aMozisi paaifamba nevana veIsrael from Egypt. Chinonzi akasvika pamberi paMozisi akati, "Wo Mozisi, kubva tibva kuEgypt kusvika iko zvino ndiwo kunotungamirira. Imoti paonesi uchimboitawo basa rekutungamirira." Amen. But Mwari vakanga vakadana Mozisi for a purpose yakanga isina kupiwa any other person. Kunyange Mozisi akanga asiri the best who could do the work, but namanga yekuti akanga akapiwa a purpose. Amen. Hakuna mumwe munhu aifanira kuita basa rake. Mozisi aikakama, Mozisi aive nehasha, Mozisi aisaziva zvese. Amen. But God had called him and given him a purpose. Hallelujah. Mwari vakanga vakampa basa rekuita. Basa rake raitora makore, it was spanning over so many years. Kutora vana veIsrael from Egypt. But Mwari vakamuti ndiwo ndakadana for this purpose. Hakuna mumwe munhu anogona kumira panzvimbo yako. Kunyange Mozisi paakanzi basa rawanda, akanzi tsvaga vamwe vanhu vanokubatsira, asi havagoni kumira panzvimbo yako. Kona paakazosimuka achitaura against Moses, God punished him nemhuri yake. Zvinonzi vakamedzwa nevhu. Hallelujah. Nemhaka yekuti vakanga vafunga kuti vanogona kumira papurpose yaMozisi. Hallelujah. Vakanga vafunga kuti naivo vanoziva vanonzwa Mwari vanogona kufulfilla purpose yaMozisi. Hallelujah. Moses akanga aine basa rakanga akaappointwa naMwari. Amen. No one else could do it, even if they were better than him. Hallelujah. That's how important purpose is. Hallelujah. Kunyange akanga asiri the expert, aisagona kutaura. Pamwe pacho aisagona kuconvince vanhu. Pamwe pacho aisateerwa nevanhu sezvaataura. But God had a specific purpose for him to do. Hallelujah. He had only chosen him to do that work. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. That's how important purpose is in life. Amen. Kana ukanzi une purpose hakuna unogona kumira pamberi pako. Kana ukanzi mwana wako hakuna munhu anogona kumira panzvimbo yako sambai nemwana. Hallelujah. Kuna ukanzi you do better than munhu, but no one can stand papurpose yemunhu. Hallelujah. Mune munhu ziva purpose yako. Uye zviudze kuti nini handigoni kunomira papurpose yemunhu. Hallelujah. Regedzai kurwa nevanhu chifunga kuti munogona kumira panzvimbo dzavo. Hallelujah. Mune munhu ngaamire panzvimbo yake yaakapiwa naMwari. Kana muri mukati meimba yaMwari, mira panzvimbo yako nepabasa rako rawakapiwa naMwari. Sekutaura Mwari kwavanokuita newe every Sunday uchiuya kuchechi, mira panzvimbo yako. Regedza kuva munhu akuenda kunoinspecta kuti is someone fulfilling their purpose. Amen. Regedza kuva an inspector anotarisa upenyu huri kurarama nemumwe munhu kuti are they doing it right, or I can do it better than them. Stand in your place and fulfill your purpose. Hallelujah. Stand in your place. Kana uri mukati meinoimba, stand in your place. Amen. Mukristu mira panzvimbo yako, uite basa rako. Hallelujah. Uregedze kutadzisa vamwe vanokuita basa ravo muzita raJesu. Taura yechechi haisidei kuti shoko harisi kuparidzwa. Amen. Inyaya kuti pane vamwe vangoripo kumonita upenyu hwevamwe vanhu. Pane vangori kumaka every day, vanenge akabata red pen every Sunday kumaka kuti ichi chagonekwa here, ichi hachina kugonekwa here, ichi chaitwa here, ichi hachina kuitwa here. Muzita raJesu. Amen. Pane vakangomirira kuona kuti mukati mefamily zvaiva pane akangomirira kuona kuti ichi ari kuchiita here, ichi ari kuchigona here.
nzvimbo yake, azadzise purpose yake muzita raJesu. Paunozoti uchiti ndichita basa raMwari, wakapedza nguva yako zhinji uchitarisa upenyu hwevamwe, uchimaka upenyu hwevamwe. Ndakutaura ndikati purpose inobva kuna Mwari. Hallelujah. Who are you to mark someone's life? Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Chinhu chinonzi purpose chakakosha muupenyu. Be a vessel unto honor. Anozadzisa zvaakanzi naMwari aiti. Muzita raJesu. I know we are so quick to judge, and it's so easy to judge. Hallelujah. But it's not in our place. Amen. It's not in our place. Amen. Hallelujah. Amen. Chinobudisa munhu muchechi inyaya zvakataurwa nemumwe munhu kwete kuti atisoka nawo paridzwa. Hallelujah. Inyaya zvikuitwa nevamwe vanhu kune vanhu vari muchechi. Amen. Chinoita kuti munhu abve from one church to another, achibva apa oenda apa, achibva apa oenda apa, achibva apa oenda apa. Inyaya yekuti ane zvaari kutsvaka zvinoitwa nevanhu. Iye chaiye purpose yake yaanofanira kuita asi akatombotanga kuiita. They are busy looking for perfection from people. Amen. They are busy looking for perfection. Hallelujah. But upenyu is not about what you want, it's about purposes. Hallelujah. Be a vessel unto honor. Amen. Know your purpose and work diligently towards your purpose. Shana nemoyo wese. Kana ukunamata namata nekurevesa. Kuti kumira panoti ndishoti kuti ningi akunamata ere. Ndinoda kuti ningi ari kufara ere. Nezvandiri kuita. Hallelujah. Know your purpose and work diligently towards your purpose. Kuti ugova mudziyo unokudzwa. Regedza kuzova mudziyo unoraswa. Hallelujah. Iwe watombowana mukana wokuya mukati meimba yaMwari. Muzita raJesu. Amen. Be obedient to your purpose. Mwari ngavatizarurire. Pamwe pacho kazhinji Mwari vanotaura nesu. But vataura nesu nemhaka yekuti uri kutarisa the next person unogona kufunga kuti no, hazvisiri izvo. Hallelujah. Unoda kuzvipezva nemastandards evanhu. But munhu ane purpose yake. Uye Mwari anoziva ability yemumwe namumwe. Hallelujah. Your ability is not the same nemunhu ari paside pako. But Mwari vane a purpose inozadziswa newe chete. Hallelujah. Mwari ngavatiwanire nyasha. Amen. Ndinongoti tingosvika patinonamata tinokumbira Mwari. Pane pakawanda patakatadza kufulfilla mapurposes edu. Amen. Pane pakawanda patakava distracted from our purpose. Pamwe pacho unozofunga kuti ndane makore ndichinamata kuti zvinhu zvangu hazvikuita zvakanaka. Imhaka yekuti pamwe pacho uri kurarama upenyu hwemumwe munhu usiri upenyu hwako. Uri kurarama according to someone's purpose, not according to the Lord's purpose. Hallelujah. Ndinoda tinokumbira kuti Mwari vatigonese kuti ziva purpose yako mukati meupenyu. Ziva basa rako mukati meupenyu. Ziva nzvimbo yako mukati meupenyu. Hallelujah. Iva mudziyo unokudzwa kwete kuva mudziyo unoraswa. Hallelujah. Each and every vessel is important before God. Nekuda kwemapurpose zvatakapiwa naMwari. Patiri kuchengeta vana vedu ngatizive the purpose. Patiri kushanda kumabasa, know the purpose. Hallelujah. Njakutina praise and worship team vauye vatiimbire one song tigosvika pamberi paMwari patinonamata. Be prepared to do good works. Regedza kuremerwa nekuita zvakanaka. Ungave kumhuri chaiko. Hallelujah. Regedza kuva